Makasimba here sekuru? Alhamdulillah, koma ndinosimba chaizvo. Aiwa, tinofara ndauya nemvura ke. Aiwa, matogona. Madhakisi panapa ndimaona yakazara mukoma. Madhakisi panapa ndinganga dzinongoda nyama dzevanhu. Toda nyama dzokuchengeta zvifuwo. Saka tinochengeta madhakisi yakazara panapa madhakisi nemvura iyi. Ndakaona kuti panapa ndikufidha tsoko. Saka vanhu vandibvunza sekuru mukufidha tsoko, ndai munofidha tsoko. Mashewa ere zvifuwo zvokufidha. Ndakaona kuti madhakisi ndiyo ari kufamba mumachemba umwe achidya ndikatotakura madhakisi. Saka madhakisi ndofunga panapa mukandibvunza tine more than 100 something madhakisi. Yeah. Nehuku zvechibhoyi. Takambochengeta suro but dzakadyiwa nembwa. Saka madhakisi rakauya rikabatwa nembwa but imbwa yakasiya dhakisi. Dhakisi rinorova. Saka alhamdulillah. Nevesecurity vakati madhakisi sekuru dhakisi renyu ndikati aiwa ndatenda. So tiri kurima zvirimwa zvemadhakisi nehuku. Ndizvozvo. Tichiita matare vazukuru vedu vachosvika pano. Aiwa. Tinotenda sekuru asi ndatonzwa pane huku dzechibhoyi mumwe musi Christmas yasvika ke. Alhamdulillah. Ndichauya rokoti sekuru. Manje Christmas hatina basa nayo. Isu tinoti Ramadhani yakapera. Ndo pane Christmas yedu, ndo pataipfeka masutu. Apa pfekai ndezvenyu. Isu Ramadhani bai patinosanya tichiti munamato wegore, ndo patinenge ticelebrate. Ndo patinoziva, munoona kuti Bhaibheri munoliteerera rinosiyiso. Isusu regati takuti machawa ndio saka tichinzi mamuslim yakangwarisa ende yakangwara wallahi because Jesu prophet Isa anoti prophet Isa iye uye prophet Isa uye mukatasisa pa Quran kana pa Bible akawa amai vake wakawanika ali mupi maichengeterwa chikafu cheng'ombe saka imbo yakunaya chikafu chachengeterwa panguva iyoyo chakachiviche pakanzi vadzidzi vake pepe vakunomuona vachindovheneka kune rima yanga ringo yekunaya koda akataura kuti vadzidzi vaJesu vakanonayiwa nemvura akati vadzidzi vaJesu vakasvikirwa nerima vakazoperekedzwa nenyenyedzi noti kwanga kune rima kwanga usinganayi kwanga kune rima nguva ikune rima ndeipi nguva musakanisa zvinhu nguva yekunaya ino ichichaiwe nemovhatadzi nyenyedzi yaJesu yakamuka Jesu azvarwa saka celebrate aidini isu haticelebrate chinhu chikini paIslam haticelebrate chinhu chipi tocelebrate Ramadhani mazuva yake iye prophet Isa ndio mazuva yake iye mazuva ya prophet Isa ndio mazuva ya prophet prophet Muhammad ndio mazuva yake mazuva yao vanhu vamwari haana kusiyana miromo yedu neririmi yedu ndio yakasiyana ndizvozvo saka celebrate isu takacelebrate mamwe patakauraya mbuzi baba nemaindia munoti machawa nemaindia ndio pane kutaura kwebhaibheri pakati alhamdulillah. Aiwa ndazvinzwa sekuru ndadzidzawo asi handivimbe kuti zvingandichaisa yangu yechibhoyi huku paKrismasi yacho. Aiwa huku munhu akati sekuru ndikudawo inini handinyime ndinomupa nokuti iwewe ndiwe uri kuzvifarira but inini nechitoti ndakupa swadaka ndakupawo chipo chandangofarira kuti wawana nguva yako yekufara ndizvozvo asi unofanira kuziva kuti nguva yekufara ine nguva yekurangarira nenguva yekutongwa kwaMwari. Alhamdulillah. Aiwa tinotenda sekuru. Sekuru kuuya kwandaita ndaona tine mhuri yatiri nayo muzuva ranhasi. Ndingada kuziva kuti sekuru dambudziko ravo ravasvitsa pamusha uno nhasi zvakamira sei? Mukoma inini ndinongoti matambudziko ezukuru yangu ikaindi nekaindi kuti nditaure kuti nhasi auya nekaindi 1 unoshaya ndizvozvo nokuti nhamba izhinji imwe yacho ndikutarisa mukati mekurarama kare abereki vanga akaipa bozaiti akangobereka mwana nenyaya yekuti vabereka vana 15 12 vaitsvaga kwekuchengetesa vana saka vana vanenge vachichengeterwa munana ambuya so vanosangana nematambudziko anorwadza saka pamwe pacho vanoti vakaona dhimoni anoti mudzimu wotosungirirwa zvuma izvi tinazvo tuhopoto izvi zvozvo zvamadzimai tinongozvipiwa imo munomu vakasungiririwa kun'anga kana kuti kumuprofita so vanopembedza mashawi yakaipa saka vasikana ava nhau yavo inenge inoti refu
ngavataure iwo mbichana ndipedzise zvangu bosi ini ndoziva kuda kupedzisa asi mazuva ano chiri chikutambudza jamba munyama jamba munyama ichi jamba munyama mamepo ichi mamepo mushonga wakabatwa nemazitateguru kana kuti akabatwa naana asekuru pavaitora mishonga vaiti akasvika kun'anga aivhundutsiro n'anga dzaivhundutsira usati pfudzire msukuru tora mutombo yobuda nawo panze saka vanhu vaitakura chitumwa achibuda nacho panze achiita se achienda pamwe pacho angasingataure noti n'anga dzekudhara dzadzine mapitsi ongonzi wakamira panze kuti tambirai huku ukasangana nehuku ipapo itambirei watambira mishonga yehuku waenda hauchaziva kuti mishonga uchaita sei vamwe baba akapiwa nesu rangari pana akapiwa chidewe chehweru nasi uno pese paanofamba vanochisa saka kubata nokupiwa mishonga ziva chori kupiwa nokuti achanogara nawo mishonga cho ndiwo saka vazukuru ava vane nhau dzavo ndikavatarisa somuglasi mangu ndikutolemerewa nokuti ndiri kulemerewa alhamdulillah saka sevanhu vauya kuti kudare sekuru pamwe ndiri kuponya vakatanga ndiwo vega kuti isusu tavezopetera kwachapola nedare rakati ndochiva bvadhurira manje richibvalura manje one by one aiwa kuti pamusoro esekuru regai ndimbotaura nemhuri makadii zvenyu vana mama aiwa tinotenda kuri sei kunobviwa aiwa tinosikudza ndingada kuziva kuti vana mama vandakatsarisana navo ndivanani vabva kupi vakura sei ndichakumbira imoyo tese munokwidza iswi right okay ndaona nhasi masumuka kubva kukwekwe kuri mafamba zvakanaka ndizvozvo ndikada kuziva sekutaura kwaita sekuru kuti imimi ndinoda kuti mutange matozvitaurira dambudziko rakusvitsai pano nhasi rakamira sei dambudziko rakusvitsa pano nderekuti ndakaroorwa ndikundobvafa ndandaroorwa futi namunhu ndobvafa saka pandaanda kutarisira kuda kuroorwa nemunhu zvinonda kutya kuti pamwewo zvinogona kuchitidaro zviri zvekudzinza rangu kana kuti zvisiri zvedzinza rangu zviri zvekukopiwa uchabva munyama nevagarisani saka ndatoti repedza ndimboendawo kwandakanzwawo kuti sekuru vambonondibatsira kuti watoda kuroorwa naye uyo haazofe futi here nezviri kumhoroyo vamwazvo asi musati masvika kwasekuru dambudziko iri makamboritsvaga here nekuti kutsanangura kwamuri kuita vava vangani vashiya vatatu vairi makambozvitsvaga here ndaimbozvitsvaga but unongo uchingonyeperwa saka munhu akazotondidirekta kunoku munhu akatobvawo kuno akatobatsirwawo pano zvake zviri kutomuitirawo saka ndatoti mumwe wangu atoita basa watondidzumhawo regedza nditomhanyawo iko ndinobatsirwa nokuti handichazivi izvozvi ndiri munhu anotengesa masadza mumakantini handisi kutengerwa chikafu hapana kana rutomboda kana kuya kuzondata chikafu ndongorasa sadza ibvute marekodhi sacho handichisii ndazomuchitaura kukwekwe munobva papi chepo mukwekwe togara kubf battlefields ndikuda kukudzorai kumashure mama tichienda mufirst marriage tozopinda musecond marriage zviri kufamba sei vari kushaya sei vana baba ava kuti muzoti nhasi uno ndakuda kupinda mumarriage chitatu zvazvinoita wekutanga ndakatogara naye zvakanaka tinge takatiita kunge 2 years tizvozvo kubva angotanga kungoti musoro wangu tomboenda kuchechi here zvikanzi aiwa ande kuchipatara ndobva taenda kuchipatara bva dhokta anotaura zvikanzi handina kana chirwere chandikurapa pana baba pamwe imvura shoma ndobva waiswa padhiripi ndobva vabudiswa padhiripi paya
zvikatonzi pamwe varight akatobuda kutomboita kuti zvinenge zviri nani chinosvika kumba ndiesaya nemusoro iwoyo ndo unova futi musoro wakazouraya futi wenamba 2 murume wandaenda kugarisana naye saka ndabva ndatoshamisika kuti zvinhu zvacho zvida kufamba sei uyu wenamba 2 ndakagara naye gore ne4 months ndizvozvo mwedzi uchingokwana uchi4 ndarohwa dama rangu rarohwa nzeve yangu haichanzwi ungoti nzeve haichanzwi sei zvikanzi ndati nzeve yangu haisi kunzwa melodi hausi kundinzwere zvandikutaura ndati nzeve haichanzwa atambozamawo kuisa mafuta zvatinonzwawo nevamwe vakuru taisaisawo mafuta hapana kana chakabatsira kwadoka taimbopfungaidzawo zvinonzi zvinhuwenhuwe tikati pamwe sezvo taigara kumusha tapfungaidza zvinhuwenhuwe zviya hapana kana chakashanda kumatiri kunze kwaedzi ende nguva dzakashaiwa kutanga ndidzo nguva dzakashaiwa chipiri kumatiri kunze kwaedzi saka ipapapa ndakatombogara kwenguva refu ndisina munhu wanda ndichifambidzana naye ndizvozvo saka ndakatozoti ndamuwana manje zvino akutotwauda kudi kugara neni saka ndabva ndatya ndikati unogona kugara futi nemwana wavanhu ofa futi nefurwe nekuti izvozvo yokutanga vabereki wekutanga vanonga vachingoti mukadzi wacho ndiye akauraya ndiye ari kuziva wechiti woti mukadzi wacho ndiye ari kuziva saka wechitatu ndichazoitawo sei saka ndatoti ndiwe ndipotere kune vakuru vanozivawo matare vandiudzawo kuti zviri kumbonetsa kufamba sei ina handichaziva uye wandoda kuroorana naye wacho achararama here kana kuti achagona kuzondifira futi handichaziva dambudziko iri mama vangu Melody idambudziko ratanga pamuri here takatarisana mumuri mamunobva imimi kana kuti munotoziva kuti sisi vangu ndo zvinenge zvakaitika munina wangu ndo zvinenge zvakaitika aiwa idambudziko rangu ndingorina mandiri inini ndega ende muhama hapana kana hama inondifarira hama dzangu hadzitondifariri vanenge vachingonditi handiti ndori kuita zvinhu zvako ita zvinhu zvako bika masadza ako iko kumatekawo iko uona sadza racho harichatengwa muhama yangu yandinotowirana naye ndiye munina wangu panashe wandauya nayo ndiye anotomborowo anotomboda kumbobatanawo neni saka ndakatomuti munin'ina handii kwandiri kuenda kuitira kuti tikanonzwawo zvatinenge tanzwa unenge uripo ozoudzawo vakuru ndo vachazoziva kuti zvichafamba sei kanzaiwa sisi ndokuperekedzai ndinomira nei nanzoti panga patova neurongwa hwekuti uyu kudawo kuroora makamutsanangurira here dambudziko uye akaritambira sei handina kubvira ndakamudza ndakatoona ndikatoda kutoti nditotanga nekutomudza ndokutoramba ndaakuita apo ini ndiye ndichikura ndinge ndichidawo kuwana pekuzororera saka ndisati ndatombomudza nyaya iyi ndiri kutotya kuti ndoitanga sei ndosaka ndatotanga nekuuya kuno zvino manje achizokuona muchitaura matambudziko ese amasangana nawo aya ndosaka ndatouya kuno kuna sekuru nokutoti akuda zvokutoroora anga achitoti zvokutoti pasina kuti ndida ndichimumisamisa denda kutobvisirwa muna December muno but ndina mbinge ndichimumisamisa kuti mbombira ndito zvangu zvandikumbogadzisa zvemwana wangu tine mwana Alright. Akura sei mwana? Mwana ane 8 years. Ane 8 years. Alright. Ndikuda kubvunza kuna mama wangu vari pasaidi panashi. Ndimi hama yepadhuze ya mama Melody. Dambudziko muchiriona chii chiri kuitika? Ndosaka tatiuya kuno kuti tinonyatsonzwisisa nekuti tambotenderera taneti ukasvikapo unonzwa zvisipo zvonzi mudzimu unoda kugadziriswa tengai zvakazoti machira muchidai nekudai nekudai toita izvozvo zvonzi roramba richingodzokorodza futi toenda zvekumapostori kwacho kuti tinobatsirwa topiwa nhombo toudzwa zviri kutenga zvacho asi hapana chikudini chiri kuchinja zvirongoramba zviri kuenda sipi zvakangofanana ndosaka tatiuye kuna sekuru tipoterowo tonzwa kuti zvakamira sei tonzwisisa kuti tofamba gwara ripi zvekuti tisonga wapindwa munhu kwanziro dzimu rachona riri kudei zvarabva rati na mama Melody nanga richiparadza varume
takambobikiswa doro tikabika tikatengeswa machira hapana chakashanda hatina chatakambona dzimu racho haritauri hapana chinombobuda kana kuti anorota haroti saka hapana dzimu riripo ndosaka tatida kuziva kuna vanonyatsoziva nezvechiwani chaivo chaivo kwete vamwe nekuti vamwe vari mapano vanenge vachingoti nyebera zvisiri zvitobata zvinhu zvisirizvo zvinozotifungudza kuti chimangwana saka chaipo chaipo pakabva nyaya idzi hatichanyatsoudii kudzidziwa kuti dzakatangira papi dzichienda kupi. Ndo pandanga ndiruda kuuya maita semunotipindurei mubvunzo wandandauda kuzokubvunzai asi ndichangokubvunzai zvakaita se zvakadaro kuti iro dzimu iri ndiri kutonzwa sekuti munotomboritengera machira. Ari kutaura machira aro ndiani? Ari ziro iro rinofanira kutaura kuti ndoda machira akati akati akati. Muri kuzwana kupi izvozvo? Sevanhu vasingazivi hatizive sevana titangoenda tichitusa izvozvizvi tasvika tanzi panodiwa machira tinongotora titenga nekuti taudzwa nemunhu wacho anenge achiti ndakapoterwa. Ndosaka kuti nhasi tazouya pano tine munhu akatiudza kuti endai ikoko. Ndosaka ndashinga kuvaperekedza kuti chero tinonzwisisa kuti chii chakonzeresa kuti nhasi sisi wangu wataita mbuno yafa chii chiri kunyatsokukonzeresa tonyatsokuziva kuti chii tobva tiine ruzivo rwekuti apa ndopakatangira tsoro ida ndopatakafoirira apa ndopatido tizive. Ndichinzwa kutsanangura kwamuri kuita kuti muri kufamba sevana ko vabereki susu vabereki vedu vakafa so vakasara varipo vasara paona vacho vanongoti hatisvikwanisi asi makawanda sei mumuri? Hakuna here vamwe vakuruwo futi kumberi kwedu? Isu takasiwa tiri vaviri vabereki vedu vachigorofa hatina hanzvadzi saka kune dzimwe variko titori mhuri hombe yakatokura. Asi kana tichiti mubereki ka even ana bamunini vana bamukuru vese vabereki havabvume kufamba nesu vanenge vachingoti zvionerei makura maover 18 hatina chatokwanisa kubatsirai nacho ndo masviko aunogopindura ubereki. Asi kari rinogona kuva dambudziko riri mumhuri nhasi uno zviri kwenyu asi mangwana zvinogona kumuka zvichinokawo futi pachivanze pavo. Makamboedzere kuvaratidza zvisizvo uye vanoti takatoedza zvese tikatombofenda kumusha kwacho tinovaudza kuti ndo zviripo tozvifambisa kana pakafa varume vacho hapana kana hwana akamboya takangochema varume vedu tiri vaviri saizvozvizvi hapana akauya vana baba vedu havana kuya hapana anofambidzana nesu nekuti takangusiyiwa senheri saka tongoti tongofambawo tiri vaviri tikanzwa zvisiti zvakabvawo kumusha kwedu togona kuti kana sekuru vachigona zvidzoserawo kuti wazozvidzwa kuti zvinorwadza sei wazotanga kufamba ndopane shuo chemwoyo. Ndisati ndadzorera kuna sekuru ndofunga mubvunzo wandava hangu nawo kuti ndigopa sekuru ndewekuti chandabvunzira vabereki kutanga ndo vanoziva nhoroondo yemhuri. Dzimuka kana richiuya rinofanira kuva rine nhoroondo yedzinza uye kana muchinzitengei machira ivo sevabereki vanotoziva kuti dzimu iri rakambouya rikamboenda pane homwe yanhingi rikagara ipapo akazosvika kana pakuparara nhasi uno radzoka rinowanzoda zvakati. Saka ndiri kunzwa sekuti zvese izvi muri kuita muri vairi saka machira aya munozomaita sei? Machira takapisa isu ini ndakatoapisa ndini nekuti ndakatoona kuti hapana zvakangofanana nekuti kwataenda kwacho kwataenda mapani matinenge tichiti tiri kuenda unobatsirwa kwacho zvamboti wana sekuru pekutanga kuzi handikuona kuti zvawakatopfeka tinenge tisingatozivi kuti ndizvo here zvawakaita kana kuti hazvisirizvo saka ini machira ndakatora ndikamapisa nekuti handaiona kuti zvinhu zvauri kuita ndizvo here kana kuti hazvisirizvo. Ko vemasowa vari kukupai nhombo? Vemasowa anongotipa nhombo venyenyedzi nomwe wacho ndokwatinotongoandira vemasengo chinacho anongotipa nhombo kuti girwai musoro memupfuga munamati takatombopfugamati kanamata zvinombochinja saka taneti mainyatsonamata mumweya nemuzvokwacho taitotsanya kutokwira makomo tozviite takatotsanya kukwira makomo kuita sei kutombogerwa musoro iyi kuti tinamache asi hazvina zvazvakachinja. Ko kunobatsirwa vamwe kumaienda here hanzi kuchidzidzo? Chapinda masoengo techingokwidza makomo. Mwe muchikokwidza makomo? Tingodzitsanya taneta totopesera tane mausazitsanya. Kweidzo nhombo dzacho dzavari kukupai vachiti inhombo dzei chii chiri kugadziriswa? Vanenge vachiti pane mhepo ndokutsanangura kunoitwa munhu.
asi haisi kuganuka mhepo yacho. Mhepo yacho zvinotonga zvikutowedzera patikuwa namato zvobva zvatoita wese izvo kana wakabika sadza chera handitendi chawaita hapana chinooneka hapana. Saka nema ichiregera kunamata zvakangofanira kunamata kwacho zvese zvakangofanira. Saka nhasi tambooti kubatsira kana izotanga kunamata tozotandeka naizvozvi ndakamira makambohenga magemenzi. Saka hongu masvika pasekuru achapola uye ndovimba kuti muchabatsirika. Kuti muzosvika sekuru achapola ndanzwa kuti makanzwa navasawira ndizvozvo. Muchivatsanangurirwa hama yamakauya nayo yakasvikawo panapa sei kana muchiiziya? Iye paakauya panapa akauya panapa ine dambudziko rekusabereka. Saka mufunga akakuita dzinenge 3 days akatogara panapa kumarume aiwa paakatodzokera kumba kwake hazvina kana kumbonotora kana nguva. Takatonzwa kuti ndikutobva zvakunoitwa pregnant test ndatonzi ndani pamuviri amuchatenda kunotenda sekuru sekuru ende makagona ngati mwana wamai nyaya kutotsanangura kai watogona stereki inini kwakutongudzeko ndowanda kutienda nokutoti izvozvi kana pamagirosa pandinotengesa ndiri kutonzi ndinodanana nebenzi mukunzwisisa ishe wangu vanokutaura nao ndizvozvo ndikuteerera ndiri kutonzi ndiri kudanana nebenzi izvozvi kundoona ndakagara kudai nekuti munoziva kuti kana munhu ukaita stress dzekunyanya kufungisa zveupenyu hwako unetaimu yekutombotorawo zvinodhaka zvezve uchiita se uchinwa. Saka mushure mekunge ndanwa doro benzi rakanyatsa kuuya hongu asi kuti rine zvarakaita neni harina. Riri kutonzi rine vanhu vakatoridzinga but mbiri yaenda mumusha mudunhu mese munharaunda zvokutoti de muchinzi munofamba kana kuenda kwedu uku kweko aiwa munozvinzwira kuti kune musikana wepasadza ari kuda anodana nebenzi rinogara mubindu ende sadza richatotengwa izvo ndanzwa nekurasamuri mari yekuhodhesa chaiyo yakutopera handichisina taura chokwadi nekuti ndikati yakutopera ndita kunge ndinayo yekutofambisa ipapapa ndatobatisa zvinhu kuti ndida kutoenda kwasekuru ndinonyatsonzwisisa. Vhiki yapera zuro ndizuro uno mumba makabiwa magumbeze ese ndiri kumashops ndichibika magumbeze ese mapoto ese hembe ndobva pasiwa kabadza kane uku kunobaya nekunoku kunochange kunochereswa dzinodziungu kana nyama ndobva ndokakasiwa pamusoro kudai kureva kuti ndokavakachekesa kavakagwamurisa chidhoo bafenzi nanhasi handina kana gumbeze rekufugai ngoro womunhu ndingozvifambira ungombe akatondipowa mugumbezera ndiri kutofugawo bvomba makewo antoriwo nemwana wakewo akatoti ndakutomboita kuti mwana afugawo zvimafuristizvo sisimbowanewo chekufuga mungatengesa mutengo chi magumbezeni ndizvozvo handisisina kana kundoona ndakagara panapa kungofambawo zvototi dai ndichingofamba hamundisina kupfeka nekuti zvakangofanana nekuti handina kupfeka ndiri kutonyara mukati menyika udarike nepagiroti point unenge uchingonongedzwa kudai mamuna uyu pandaitohodha muriwo chaipo chaipo uyu ndiwanda kutuma havachatombotambire mari yangu uchida kuhodha muri kudai kuti tingatambire mari yemunhu anodana nebenzi kana anonditiwo simunzira pasina yewangu wokutoti ndakanga ndagara ndamuona udhare ende agarewo mudunhu munharaunda ototendawo mwari zvinowadzimu nokutoti agare munharaunda nekuti dai agara munharaunda dezvozvi pamwe chikwati chakatopera ndatongosara ndaandega zvaizvozvo. Rekai tisiyire sekuru tinzwe kuti zvakamira sei. Sekuru mhuri yenyu iri kuchema? Alhamdulillah. Munoona chinonetsa ndechekuti zvavataura kare ndazviteerera sitereki zvakanaka sitereki. Chinhu chakaoma ndio chiri kunetsa muZimbabwe. MuZimbabwe mudzimu nenjuzu maprofita havachisina limiti. Vanoprofita mudzimu panzvimbo kuti aprofite ngirosi. Ndizvozvo. Vanopfekesa munhu wemudzimu machira. Ndofunga kuti mukoma ndiri kunzwa tsitsi nasikana kutaura kwaari kuita so
munoziva kuti kana ndakagara panapa ndikanzi icho chichapola icho kureva kuti handichisina chiremere ndizvozvo handiti ndizvozvo vakamubatsira vese kumashure handizivi kuti kuvhariwa here kana kuti ndiyo here mweya yacho ndokuona kwainenge ichiona kana kuti ndiyo here midzimu yacho kureva kuti inenge ichiona sekuta kukuita mudzimai uyu zvinondisatsiti kune munhu akateerera because ukanzi mukadzi arara nebenzi kwete kuti akudanana nebenzi tiri kutaura kuti akararwa nebenzi adhakwa handiti zvinokusvibisa kana kuti haugoni kutaurika munzvimbo ndizvozvo saka ndakagara kudai so asi dambudziko iri ndichikumbirisa nekutarisa sevana vakafirwa navabereki asi chinhu chaifanira kunge chakaitwa ndechekuti vana vaifanira kugara pamwe chete nevabereki vake vese vagara nevabereki vavo vobvunza kuti ko uyu mwana musikana mukuru uyu sei asingawane musha wakanaka vakadaro vanoona kuti vanodzoka revenge anti kuti asi vanodzoka kumashure kutarisa kuti chii chiri kukonzera nokuti ukatarisa paari inini ndikamutarisawo ndakagara kuno ndiri kumuona ari mukadzi akagara asi ndikatarisa kugirazi ndikuona ari murume kana ndichiti murume mupanzwisise mukoma naivo varidzi vanzwisise munhu ukamisikidzwa mudzimu wechikono hausi mukadzi noti chinonzi icho handiti dambudziko randinoona nderekuti pano panobuda dare revana vari kuti rinofanira kuchenurwa mukati medzinza nokuti even vari kuti vati mudzimu iye pachezvake hana mudzimu manzwisisa mukoma uyu hana mudzimu chaari kupfekedzera zvichuma izvi kungana isusu vana chapola tinotonyara kupfeka zvobaka asi ava vanhu vasina mudzimu wacho handiti vanotorifarira asi chinozorwadza ndechekuti ichi chinonzi chidzimu handiti kana ndichiti chidzimu kureva kuti ambuya vangu inini kana tasekuru vangu inini vakandifarira vasati vafa zvinhu zvavo zvavari kushandisa zvezve vanondipa inondobva ndatanga kurota ukaenda pakanyanga kari wiki kana kamuprofeta kari wiki kanobva katati une mudzimu iwewe hapana mudzimu apa handiti uyu ndiye munhu anoda kubatsiriwa masikati neusiku nekuenda kuruporo zvari kutaura kuti zvanzi ndinonzi ndakarara nebenzi ndo zvauri kutoita mushongo wacho nokuti uyu musikana ndamutarisa kana pandakagara panapa ndikutonyara munhu asingafaniri kana kutopfeka zvuma mumaoko munhu anofanira kutobatsiriwa anofanira kubatsiriwa zvakanaka wowana chiraramo chakanaka nokuti ndobvunza asikana iwe ndio mukuru pakafa mbuya makapiwa zvitumba zvipi nezvipi pakafa mbuya wenyu aikuchengetai iwe ndio mukuru wakapiwa chii ndakapiwa Zambia nechii nebasket ipapo ndo pane nyaya pesi pazambia nebasket munoona kuti iwe uri muzukuru mwana wokuwasha ukunzwisisa mudzimu kana uchiuya wakwambuya kwakaroberekwa amai aupotere mwana wokuwasha ndine ruzi nawe saka kana wakupotera nemudzimu wakwana ambuya uroi wanzwisisa uyu mwana uyu kumuka anomuka musikana uyu ali apo anomuka asi haazvinzwisise bosi kumuka kwacho haasi kuziva ndokunonzi kuyamwisiriwa bosi ambuya vako chaichaiwe anokuyamwisira kese kaada kudya kese anokusiyira obva akuti bhasiketi iri ndati mupe muzukuru wangu uyu kana ndafa mumupe bhasiketi iro mubhasiketi macho uchiotasa bhasiketi shuwa rinenge rakadai risina chinhu muri emuti but ivo varidziwa paspiritually neuroi vakatosiyira mupi saka sikana mugezeswe hapana kumira mushi bhasiketi Zambia pawakamonera ndo pane yese ambuya wako angachitambira vana vanhu muraini ndio vaiziva kufamba kwekuti handi munozana nyanguto wakudhara vati
kana mwana azvikanisa zviite sei, aberekewa sei. Ndosaka government yakazoti aiwa nanyanguta ho. Ikati maternity ngaitwe kupi kuchipatara. Nokuti ambuya wako iwewe paZambia yao ndo yavaimonera gufu levana. Saka Zambia iroro kutakwatukuita kuno. Ali nebasa newe. Ende pese pauri mweya wacho wakakugara. Basikiti ndo lakatakura katundu. Asi Zambia pakamonera kungotaka kungomonera tinti pachuno chwi wakabva wabvuma. Saka unoenda pese uchisemewa. Alhamdulillah. Saka pane dambudziko ranosvera kutsvaga. Kana kandibvunza kuti achapola masikati kana ndakatosinzira kana ndakaita sei ndotongodza kuti achapola mwana uyu anoda kugezeswa kurukuva zvakasimba kuti achene. Akaligogezeswa kuti achene wallahi abudikisi. Hapana kana sadza iro lako sokuti ana upenyu wake wanga wakavhurwa kudhara. Asi mbuya vacho vakatoti ndiri kumuchiva nokuti zvaanazvo chipo chaanacho. Kana akuroya unofunga atori number 1 nekuchenjeresa. Zvino akakuurayira nokuti iwe hauna kuzvitsvaga. Alhamdulillah. Saka asikana jambwa rakauya pabhasikiti nambuya. Mbuya imamusinganzwereva hama dzacho dzichiti mbuya vanomuka. Iwe waito arambira mbuya yako chitanzi ndotorova vanhu unorowa vanhu nhasi uno ndiwo akutorowa bozi nhasi hauna mari yaunoita neuroyi. Ende ndakukudza chokwadi yakazara vanhu kana akakuseka kana akaita sei ingoti alhamdulillah because pachena pamberi pevanhu unonzi uroyi hwekuyamwira. Akuzoda kuti ndama yako chete ambuya vako vanokupa zamu vanokupa mushonga kuti kusunga Zambia iroro. Iwe wasunga Zambia toda kunosvika mung'anga mana achapola ndisaoneke zviboda. But zviboda zvacho zvitikuona kabhozi taakuona utakati. Uchisanduka. Uchiita zvese. Alright, enda unotengesa. Uone kuti ucharitengesera sadza kana usinobatsirika. Alhamdulillah. Saka iroro ndo dare hombe rebasket nejira. Saka kana usiri basket unenyenyenswa kana chikwati chebasket kana chibedu chebasket uyaida chamai mwana kuti muchene. Uroyi wakasimba. Mudzimu iwe hauna. Asi uroyi wokupiwa. So hapana iwe pawaitofekedzwa machira nemudzimu changa chakasara sikana ndikuuzei. Pamaifanira kuzonzi uyu mudzimu uyu tiri kuda kuumisa masangana nevatakata benyu maibata huku kuti kukwi mobva madambura nemuromo kuti nti momwaropa. Wallahi hapana uroyi wekubviswa kwangu chaitika. Wotochenjera ipapo kuti wakakomborerwa zvisati zvasvika. Nezvuma izvi kana muchiprofita neng'anga kuti feka ichuma ichi. Alright, imi mune 12. Mune 12 chuma. Muprofita tokuprofita kusakwana kwemweya muswere. Wotokuprofita nechuma chemuchuno utanzi ngirozi yako inoda kuti mudziitirire muchuno. Munodziitirire mweya muswere wokuudza kuti ndinofanira kusungira chemuchuno. Ayo hakuna zvinhu zvakadaradidza. Saka mudzimu mainini kana mune machira 2 iwewe machira habatidziriwe moto. Kana munhu akatoprofita kana ng'anga akaprofita nokuti moment uchapisa machira nemachisa unopromota zvinhu zvakaipa kubva nhasi. Jira ukaona munhu akapiwa machira ayapisiwe yanotakurwa nevanhu vanoziva ingave ng'anga kangave chii kana iwe wacho katoda yanoenda kunoiswa kunzvimbo kunonzi kumvura kumajawi kwekwe ndo kwanoiswa machira anozorodzwa panzvimbo inotonhorera. Nyangwe iye wakuprofita hamusi kuziva kuti patora machira yacho akumbirira aisa chii anoisa chikwambo. So iwe uchapisa chikwambo chechachati nditi mapisa izvo takugara pauri iwewe. Saka machira chere akunzi emudzimu. Isusu tikaramba kuti machira haasi emudzimu ndiri kupisa. Mumwe munhu akapisa machira kuchiweshe imba dzese dzikabvira. Saka kubva nhasi vazokuregai ndikuchenjedzei kuti musapise machira. Nyangwe waitengeswa nemudzimu watengeswa nemuprofita bosi maprofita acho tikusangana naye akayarikuya kumatare kuzokumbira matare kuti yaprofita. Saka imi mizoyati maprofita enyu mukangoda muprofita akudza kuti enda unotenga machira emudzimu musapise ndeedu machira. Ndiye munhu wese anonzi ng'anga. Ng'anga ndiyo ngaipise machira kana kuti ndiyo ngaende unozodza machira. Kana kuti iwewe ng'anga yako munoenda nemachira kumvukuroko. Alhamdulillah rabbil alamin. Dare iroro ngava rechizezuru ngava rechi ndio pandinoziva. Saka amai ava musanofamati kana pakatidzwa ngoma mukazoti imi manje kuchibhegi motizanza ndatore machira yacho mukatonza chidzimu chichiti ndini ningi
bvunza kuti mavaziva here ndasekuru wako here wekupi dzimu racho rikutaura kuti ndine apiri wekupi apiri wacho pisi mbichana yasi baba wako utadzokuziva kana chiti ndine apiri wokumozambique unotoziva kuti apiri wokumozambique kupi saka ngoti ndime apiri baba akati baba wati apiri usakwana ikoko munobvunza mudzimu wozvawauya handiti inini ndikakudza kuti ndikuroteswa jira bvunza kuti naise kujira rimukurota pandiri ndere mudzimu here ndere chii chenura makwara tikuchenura chii kwete kungorikana nhasi iyo mudzimu akataura kuti mudzimu ukauya muno munova mudzimu wakauya muno wakatotora wega kuti inini ndabva kunzvimbo kwakati nezvikonzero zvakati kwamurehwa kunzvimbo yakati ndikabvunza papacho mudzimu kuziva here zvikanzi ndasekuru akutaura ndikati right aiwa sekuru wako very good ndoda kuapa test ndakaupa test pana iwe uya kunoko iwe mibudai panzvimbo ndakazodaidzwa nekugara apa iwe mudzimu apa chitiudza zviri apa wapasa mudzimu kana takutora mushonga takupa mushonga mudzimu wekuti uchifamba takuona kuti zvauri kutaura nevaridzi vacho zviri kuita sei kwa hiyo mudzimu wakangoreka noto wangoti mudzimu ipapo nganga dzekuti maprofita manga uroyi wako wapiwa uombe wokuti unoprofita neimwe nganga kuti zvanzi une mudzimu unoprofita kuti une mudzimu iwe wakapiwa jira reuroyi kunyazisa mukupiwa nhombo mukunde unokunda sei iwe wakabereka bheki une bhasiketi nhasi uno bhasiketi irori ambuya yako aiti vakawana ka 50 cents vaikakanda mubhasiketi 3 days iwe hausi kuziva kuti mukwacho bhasiketi uri pai bhasiketi rambo yako ringasingatemerera mbola iwe kutemerera mbola ukutemerera derere mabhasiketi amuri kupiwa yemudzimu kana mukanda kuti tsvimbo yemudzimu musati watambira tsvimbo yemudzimu bvunza kuti mudzimu wacho ndewei alhamdulillah muri kupiwa manje moene saga remachira kuno ofamba pabhasi pesaranzi vana nemudzima vanhu ogara mbichana kuti pane something chikunhuwa iwe ndo uri kunhuhwidza chinhu bhosi chidzimu chaunacho chaenda kunotora chinhu chinonhuwa uko jambwa ofamba pamusika pesusu vanhu vese ngoti mutoda kuti tikugezesei isu vana chakola tokugezesai mochena mokweshewa kana uri mudzimu toziva kuti uri pane mudingini wako here uri pauri iwewe here mukoma wacho but pauri iwe definitely wangosina zvose chako changa chiripo chokuti unonzi kuita se kungwavha nekuenda mumusangano kutaura zvinhu zvepolitics ndio zvinhu zvawanga wakatopiwa alhamdulillah saka nhasi uno ndikakuona nemachira ini ndotiende munozorodza iwe usapise kungwarisa kwako kuti unoite basa rese ukangwarisa zvomangamanga ungapise machira emudzimu alhamdulillah ameno pamwe uchiri kuenda machira yako sorry kana ndakupopotera nemachira yako aiwa kama sekuru chamatotaura ndochokwadi chekutoti machira apiswe ende machira aya ndeehuruyi inini handisi kuda huruyi kuda kutobvisirwawo huruyi nokutoti inini ndinosvika kupi ndakadai ndiri munhu mukuru ndofanira kuitikuitawo musha wangu ndigochengetawo munin'ina wangu saka ndinosvika kupi ndichipengereka nenyika ende iro jambwa ramuri kutotaura ndoritoripo zvishuku ramuchatoda kutoreva ramukubva kutoreva iri manje iri ndoritoripo kana sena handisi kubate ndingofambawo murume iye hamusi kuroorana murume iye hamusi kuroorana bhozi uyu murume ari kudzingidza akasoda murume mumba make ndikutora kutobvisirwa wacho ari kutondibvisira wacho ichi chimurume wako uri kuti iwe murume wako muri kudanana arifanira kutoenda chinhu chacho chiri kutoenda chinhu chacho chiri kutomuchatotaka kutomurwisa kuti asatouye pauri ende izvozvi olait umbomirira zvauri kumuudza krismas wallahi ukamona auya kana sinobatsira nokukasika hausi kumuona ndosaka ndatoya kuzobatsirwa sekuru ndosaka ndatoya kuzobatsirwa ndikuda kutobvisirwa chacho chiri kutodzinga vamwe ichocho alright ndapedza iwewe sekuru ndatoya nje dambudziko rangu ndoda ndoda kubvunzawo inini ndakaita mwana 2022 ndangosiyiwa nemurume
kubva 2022 wacho svika zvezvinezvi handina anondimisa, handina anotaura neni, chero ndikadawo ndiende kubasa handiriwane, chero ndikadawo ndichiti nditsvage kana ndichiti ndahodha handiriwane. Ndikatondaona kana kuti basa kumaagency ndobva ndanzipe mari yacho ndokwereta pamwe ndopiwa nasisa wangu iwawo, mari yaingonyura zvingopera zvakada, ndodambudziko randinaro. Saka kumusha kwenyu kwakanaka, kumba kwenyu kwakanaka. Sekuru kumusha kwakaipa. Hakuendeki zvaa, kumusha kwakatoshata, totoona kuti kumusha kwakatoshata. Ndikuona vari kupota vachidzova kunge pane chivanhu futi chiripo. Zvakamira sei ipapo? Handizivi, ndozvandinongoita pamwe kurwara handitozivi, pamwe ndouroi vacho hachatozivo. Zvaane nguva yakareba sei? Zvaane nguva. Right. Uyu ndiye watisingatipedze nguva. Uyu ndiye pane chivanhu chinoda kudaidzwa. Chitorero nguva yachene pane time. Chobudiswa. Wanzo? Usazoita godoka kuti sekuru vatizanzi. Usazoti zanzi sekuru vatizanzi. Wati sekuru vatizanzi pane mimi nangu ndo pane chivanhu. Mazuva to anakuwira chivanhu chochoka. Ndochinochitatozobatsirawo neni. Vanhu vanakuwira chi? Vanakuwira mzimu. Asi isusu kuti nini mungatotisimbisa kumusangano ikoko nekuti nyika inotongoda musangano. Ndinotoda kuenda kwaidhi ndakanyatsosimba nekuti ndagara ndiri mwana wemusangano. Ndotodawo zvigaro futi kumusoro iko. Saka uyu ndiye ane chivanhu chakasimba, asi chivanhu chacho vakuru ivava kana zviri ndizvo zvawakapiwa uchinazvo usati wachenuliwa, dzimu reuyu rinobhodoka, harigoni kufamba mudare rakanaka. Saka rikuda kuti iwewe mukachenurwa pese mese mimi uyu wodaidzwa chivanhu chake chobuda. Wanzwisisa? Mdzimu kana wauya pamunhu ndo pandiri kuona nini pakateramira chivanhu. Saka chivanhu icho chinoti chikakumbirwa chobudikira, chikabudikira chobvunziwa zvachiri kuda, chotiudza. Handiti? Asi chekutanga mutange machenurwa nokuti jira rakasunga iwewe rakaipa. Richitoriko Zambia? Ririko Zambia racho kana kudawo ndiribate chaikundisunga. Unotukwa zvekuti musweresezwa ubati kana chikafa kushura neZambia rake haadi naro. Ndakambodawo zvipisa Zambia racho nebhasi. Jira iroro ambuya vake vaitarisira kuti uyu aifanira achiti unoti kuita se kuhura nevanhu vemari. Asi uyu akazovhiringa nekuchenjeresa. Jira iroro rangasingadobatwa nemunhu ari kunguva. Uyu airibata. Ndo pakarasa mhiko zake zese. Alhamdulillah. Ndinoswera nevanhu tu. Nhasi mundiregere ndakazaza vanhu panzara. Alhamdulillah rabbil alamin. Ko pane pandanzwa kuti hanzi imimi maida kutorwira mbuya. Paitaurwa zvambuya kunzi mbuya. Ndaiti ndikanzwa vanhu vachitaura kuti ambuya wako vanoroya. Sekuti munhu wandakambogarisana naye. Ndandisingazvizivi kuti vanoroya. Saka ndaitobva ndatoita hasha ndizvibhakira zvindopa zvaitobuda manje. Kana vese vana vokwana bamudiki vese vokwana bangu ndopa ndaitobva vakomana ndaitorwa navo kuti musanyepere guku havaroi. Saka vakakusiyira ika vakati muzukuru wangu ndiye anondida chaizvo. Aiwa tinotenda. Sekuti kutongokumbirawo ndechekuti mandiudza kuti tinofanira kugezwa. Chatova chikumbiro, chatova chichemo. Kuti hamuno here zvamungakwanise kumbotiitirawo timbonoitawo tiri kumba tozodzoka hedu. Hazvina kuipa ndinokubara. Tinodzoka hedu tonyatsorongeka mushemushe aita zvona kuti musha uri pomumombe tinenge titogezwa tiri pano kuitira kuti tichemerwe plus mabhazi kuramba tichizokwira mabhazi kunenge kwakuzotinetsa sezvomusika wacho hausi kushanda hausi kutengwa. Ndotoshaziva kuti munoda kumuchengeta nei mwana wamai vangu nekamwana kangu. Achembere mwana wamai mukuru wese. Akazichengete. Ndochengeta sei sekuru? Ndochengeta sei ndisinawo kana basa randoita. Handimbowani kana basa. Koma boyfriend. Handitona kana boyfriend. Ndakaona sika nakawanda mwari kumira mutachira inyika. Chembere yai ndakaiona kandikati handitoendi ndikati ndakana kutachira nikwacho ndotorwa pamba. Ndichingodogona kutongorowa ndimbotegai ndimboshingirwa ndimbonomira. Ndokonobva kundakazvimba. Makatomboenda yenyu makaedza? Ndakamboedza ndikati zvaramba regai ndimbonomirawo. Pandanorowa.
pese panoda ndinomira ndobva ndakarohwa ndakazvipa saka hapana zvazvinobatsira sekuru. Toda kuti tumubuditse iye titange tapedza nambuya vauye nejira ravo tavadaidza mbuya vava kana vachihakira nebhuru rako iye vachibuda mudzimu wacho chibuda kuti inini ndindakagadzikiwa ndindakamuti aite izvi ndakagarira mudzimu bhosi mudzimu wakagarirwa nemhepo yakaipa yanga iri hombe. Ndatenda ndikuda jira iroro ndinouya naro sekuru asi basket manje raitaka kusakara ingaliuyi ndinongoya hangu naro ingaliuyi tipise futi izvo ndo zvinhu zvatinopisa manje hatitonodazo zvemudzimu kaizvo. Ndatenda tidaita tombowana kana zvekumbonodaidai tomboisawo mafutawo mafuta yei ekuzorawo tuonekera ndinobika enda munogeza ntandangozo mishonga monogeza iwo ndonozi ntandangozo musunga waroi nechenura mishonga iwoyo ndakasanganisa kudara monogeza mopana paukama wenyika musanopise machira. ndichapisiraandikuenda kumba wanibovhi avati azvinzwa maita basa nedzidziso sekuru. Alhamdulillah. Saka tinozodzoka rini 7 days. 7 days. Tinotenda. Zvino hamuna kuzoya kundipedzera iwoyo. Murume. Ada kuroora. Kana usina kugadziriwa kana usina kupedzeriwa murume hamusi kugara mese. Aiwa, tinotenda.